apana chitindo panoda chitindo apana chitindo Joshua apana chitindo panoda chitindo apana chitindo Joshua Rikiti vo hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki 2 minutes kuti tinzwe nkhani na horas a half past ndechipi chiri kupisa chamakabatira Zimbabwe icho kwa dimuri ya Zimbabwe najisema city pose kwanza ndiri kumanya ntawezi kuti yakudi ana sukuita kunyangutana Zimbabwe ndine nyaya pamondoro ndiri kushevedzera kuti inini pane mwana komana ane 24 years zokuberekwa ane 24 years zokubereka akakwanisa kuroora mwana sikana izvo zvatori kuma 7 months ani kuma 14 months ani pamuviri pake mwana sikana uyu muri ya Zimbabwe paakadanana naye pane amwe mai vakatombomuudza kuti mukomana wangu ona zvauri kuita mwana uri kudanana naye I under age ndokubata mai ndobva varova yadarika kudaro muri yeZimbabwe musikana uyu akambokumbirwa nevamwe mai kuti nhasi andipo pamba ndinokukumbira kuti uende kunorara kumba kwangu mukomana achibva tivera kumba ikoko ndokubva anoka achiti ndivhurire dhoo musikana sukanzi inzwa uri bhebhi wangu uri chimwe changu ndinokuda mhani but handikwanisi kukuvhurira dhoo kuti upinde mumba mevanhu sukanzi wo utori pavhura dhoo ndobva atora mvura pakapane mugoti ndokukochonya hwindo aitora mvura mutsime achinodira mumba ndativhura dhoo achichera mvura mumugoti achinodira mumba suka maita dhemu apedza kudaro ndokurova dhoo but rakundikana kupinda ndokubva anopisa dare rechibage pamba pevaridzi apedza kudaro ndobva kwaita mumwe muprofita ainza bva kuBhitirisi achibva svika pamwe pamba panga achishandira ipapo iye mukomana uyu nemusikana uyu vanonzi ndo vanhu vekutanga kuenda kunoshandirwa pamba apa musikana akatozodzokerawo zvake ega akunobatsira kumoshimwa anoti iye akazoona musikana wake akamira nemuprofita vakutobuda pamba paari kubatsirwa kuti akubudisa ruvazi ndobva asvika ndopati demo kumuprofita demo kumuprofita demo kumuprofita muprofita rikiti pfu mukomana akatiza asiwani mati mukomana 24 years musikana akura sei 14 years atori nemimba atori nemimba akazvitakura izvo ende mwana komana uyu aisi nzvimbo yanogaraka akakurira kumisha kwambuya kuti kwabereki wake kumba kwaamai ya muchida kunzwa nokuona zvakawanda manyai paNational FM WhatsApp channel kune avo vasati vajoina vasati vakufollowa munongotumira kawedhiro kuti link LINK paisabro chimbonyudza igejo fafaidzai icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafadza kutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino Zimbabwe nyanduda kutaura panapa inenge inotirwadzei inenge inotifadzei yobva yatisekei yotiredza zvakare kuti kana tichiita zvinhu zvedu ngatenge tafunga kuti ndiri zera ripi ndofana kubva papa ndichisvika papi ndozoita sei komangwana yebo zvikazodai ndoita sei kusanyati kuna baba vane makore anokwana kuita iwo makumi 53 53 years vane mudzimai ane makore 44 years vaine dangwe komana ravo rine makore 27 years right baba vakaenda kunoroora mukadzi wechidiki wepiri number 2 mainini ane makore 24 years okay ivo vane 53 years ndokuroora mwana ane makore mangani 24 years mwana komana wane 27 years mudzimai wavo 44 years beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down ebeni wo varoira vana piro mumba iwe chiani chiraitika Zimbabwe baba zvakaitika ndezvekuti mwana komana wavo akabva aenda kunoroora munin'ina wababa ava wemukadzi wavopi andi baba akaroora mukadzi wechitoo ane 24 years mwana komana ane 27 years ndobva aenda kunoroora mwana munin'ina wamainini wababa andi baba vane mukadzi mudiki munin'ina wemukadzi mudiki wababa yeye ndiye wakaenda kuroora takaroora amai ikataurika amai vemukomana wayo vakatizvo hatadzi kuroora mukadzi waanoda muchiti ndaamai chikonzero amai vake ndini noti mukadzi wababa webarika uyo
Aisimba iyi. Kana Bible rinotaura kuti azvisi. Mwana wangu atongwe achinzi aurora mai. Nokuti mukadzi wopiri uyu azvite kana kuBhayibheri chichiwandotaura nini vanoramba. Regai mwana agare nemukadzi wake. Ndiani aidaro? Ndamai vemukomana uyu. Amai vake mukomana yakarora. Andini mwana uyu yakarora, mwana wababa akarora mukadzi wababa, muningi nomukadzi wababa wepirika. Amai vake vaive 44 years vave. Ndo vakati mwana wangu amungamuti aita mhosva kunzi aroora mai. Mukadzi uyu asi womba medu uyu. Asi muningi wangu. Saka avasi mai vake. Avasi mai vake. Vanhu vachiti ndamai nini vangu ndamai vako ava. Zvikanzi avasi mai vangu. Amai vangu inini avana muningi akadai. Saka baba vachibva vati kana wandisarudza inini kuti kwandakaroora avasi vana mai vako no problem. Inini handirambi mukadzi wangu ndini ndakatanga kuroora. Vachibva tanga kufambidzana vachigara vese. Kutaura kuno kwatiri kuita mukadzi wemwanakomana ndiye ane pamuviri pane 4 months. Wababa asati ane pamuviri. Mwana mukadzi wemwana ndiye ane pamuviri. Wababa haana pamuviri. Kumba kwakaroora baba nemwana ndobva kuita rufu. Okay. Tiri kutukanere. Hadis. Tiri kutukanere. Hadis. Zimbabwe vurai njere dzenyu. Tinyatsonzwanana kuti tibatsirane kana zviriko kwamuri ikoko. Nyanganisisani ngani. Ngarisisai nyaya izvi. Baba vakaroora mukadzi. Mwana mukadzi wepiri. Mwana komana akati kwaroora baba ikoko ndokwakaenda kunoroora muningina wemukadzi wechituwa baba ndiye akaenda kunoroorwa nemwana kureva kuti ndamai vake. Asi mwana aitsikirwa namai vake sezvo variwo dangwe vahosi pamba vachiti hazvina basa avasi mai vako zvepiri ndezveupombwe. Okay. Mwana ndikubva piwa simba ramai achibva aroora. Baba vakatangirwa nemwana. Mukadzi wemwana ndiye ane pamuviri pane 4 months. Wababa asati ane pamuviri. Zvadaro kumba kwakaroora baba naamai ava kwakabva kwatika rufu. Vese vakaenda kurufu baba nemwana. Nemadzimai avo. Tiri kutukanere. Hadis. Tiri kutukanere. Hadis. Vakaenda nemhuri dzavo rufuru. Ehe kaka. Andirika. So akafa ikoko muningina watezvara wababa nemwana aya. Kana vasvika ikoko vanenge vari vakwasha nematambudziko. Vapita ikoko mhuri yeZimbabwe. Mwanakomana uyu ndiye akari mukwasha mukuru kumbaku. Ndiye airongira vakwasha mabasa kusakasirana baba vake. So mwana uyu akakuita sekuronza ari kuita chifinhu nokuti village yese neparufu vanga vakatarisa ende vanhu vese vakatarisira kuti kukakuitika chidiki kuti tumera kwasha udzai kwasha mukuru audze vamwe vake vacho ndo baba vake. Ndiri kutarisa ndiri kuona scenario iri pamariro parufu apo baisa papa vanhu vakaita sega havasi parufu. Nokuti kakudzika kazi kadiki vakomana pane basa rinokuitwa here. Udze mukosha mukuru audze vaningina vake. Saka amai vanove first born hahosi mumba vane mwana ane mukadzi mukuru kumba vakanorodwa nemurume wavo ndo vaita senge chisawira pambapa. Vakwasha vari kupi? So mukomana uyu akazoti ndiri kukumbira vakwasha chikafu chiri kunzi chinogona kupera ngapaisiwe rimwe bhodho pamoto. Ende vakwasha ndivanobika. Zuva ranga riripo vakwasha vanga varipo vanga vari 3 asi anga ri mukwasha mukuru ndiye mwana wababa ava. Vakwasha vadiki ndi baba vake nomwe mukwasha mudiki ndokubva ati vakwasha kuna baba vake seni ndinoira mhofu ndovati mhofu isai bhodho. Baba nemwana vakabva vatakurana parufu ipapo. So mhuri yeZimbabwe nyaya iyi ndichipiwa naSabhuku ari kuti munzvimbo mangu ka mari kuita senge muri kuitika dambe kungoti 2 days 3 days vanhu vaya kudare baba nemwana vakateverana. Asi ndiri kuzvona kuti haisi nyaya yezvimwese inyaya yekuneseka kwekuti mwanakomana ka ari kuita chipfini pamwe chete nesimba ropiwa namai vake rokuti wai vakatsvaga kuita senge kuti aushenjedza amai vake.
bali kunetsera mpozi mwana uyu achati baba kuna baba ane nguwa yanoti bamnini sei mwana ari kuti kuna baba bamnini akaroora mukadzi mukuru vakanorora vese iye ndiye akaroora mukadzi mukuru mudzimai akaroorwa nemwana wababa awa ane makore manga 27 years iye ane 27 baba akaroorwa ane 24 saka ndiye mukuru plus 263 ndasarenda wedwe plus 263 Zimbabwe gani chidi chikopapi ndasarenda wedwe ndofunga parufu apa painakisa paisaka baba nokuti vanhu vangangoti pakakuita chidikidiki wedwe apa kwase kuzwa vakwasha nyaya ina ndekuti uyu akaudzwa zvinhu asatuma vaningina vake vaningina vacho ndopana baba vake saka ndiani aunza nyaya kuchimuti sabhuku nemukoma wababa ava kuti veduwe tinotorekawo sevanhu here ende vanhu vandiri kutaura kavabhuri yezimbabwe vanoziva kunonzi kujompani jompani isanyati ndokune nyaya amunawo here fesi chiso chemwana anditika na baba toda kumbotombokandaka papa vanhu vonyatso kunzwisisa kuri kubva nekuri kuenda nyaya babaorit zvaningeta sabhuku ndinoziziva kuti muri pachimuti kusanyati uko ndakumbira Zimbabwe tose tinobva tadzokera parufu ndizvozvo pamafesis akauya tose tinobva tasvikawo parufu baba Isabel tisati tapinda muchitoro pamwe chete nekushedza kamuenzi wedu watinaye amai mafungiro enyu imi ndimakona usikana hwenhunzi sei amai vakaramba vakatsika vachishedzera kuti ava havasi amai vako aiwa ishanje vakatorerwa murume kandi vakatorerwa mukadzi wepiri so ndofunga ichori strategy kugara pasi paamai nemwana kudzikisirana aiwa vakadzikisirwa baba are you sure kuti mwana uyu ndiwo apa yavo mune chokwadi here chekuti mwana uyu ndiwa baba pati munoona munhu anonzi pati munoona munhu anonzi Isabel munhu anonzi Manu vana vedu okay ndio zvatosiwa gogo chanakira kwaziko kutogeti vasvitsa 60 years nhasi musi wa8 August gogo chanakira yebo ava ndoda kuvaridzira futi gogo chanakira yebo gogo chanakira yebo gogo chanakira yebo yandichazokupai yakaitika kuvashandi vanoshanda kune chimwe chipatara chiri kugokwe nembudziya vane mushonga umwe wekusimbisa musana waiti vanobhoira vomborasa mvura wobhoira worasa mvura wozoumwa kana kuudya pamvura yetatu kana yechina vakamwa mushonga uyu vakatanga senge vakurwara nenjere kutaura kuno kwatiri kuti vakaendeswa kuchipatara chiri kugweru mushure memushonga uyu vangani vashandi vaviri ndichakuzokupai varume vachisimbisa musana asi vakatsoka kumhanya bani vagara vachiushandisa here kana vaitomboita ndofunga mvura vakazoita mvura shoma vakazoita mvura shoma so nyaya ndinayo panapa ndiye kurusape kunonzi kudevedzo kurusape kudevedzo muri yeZimbabwe kune nyaya yakaitika yekuti iyo kune mukadzi ane mimba yakwanisa kupinda pa 10 months zvekubva kudzoka kuchipatara vachidzoka kumba mimba yakura kubva pakasvika madhezi ekuti vari kuti iwo 9 months nemadheti akanyorwa pakati ekuti munhu anofanira kubva kupona kubva musi wakati kusvika musi wakati anofanira kunge achipona akabva tanga kurasa mvura asingamiri yekungoti pese pese mvura anenge achirasa zvisinei kuti ari kunzwa kunorasa mvura anenge achida kurasa mvura kusvikira vaimubatsira kunonamata vamwe vataura kuti amai mimi tiri kuona pamuri imimi ndo pane kupona kwenyu ndo pane kufa kwenyu asi amai vane murume mwana uyu ari mwana wepiri amai ava murume wavo mudzidzisi asi anodzidzisa kune chimwe chikoro chisiko kwa Rusape kudevedzo chikoro ichi chiri kulowa gwero right
amai vanogara pamba nemwana wavo ndokubva vatsvagirwa mubatsiri anove musikana webasa nemurume wavo. Asi munzvimbo mavanogara umu ndo munzvimbo mune vabereki vemurume, ndo munzvimbo mune vabereki vavo zvakare, asi vari pamba pavo. Pamba patisha pakagadzirwa zvakanaka pakatofenzwa. Pane mabasa aizikanwa achiitwa nevanhu. Amai ava vakatomborovana neumwe mukadzi nenyaya yekunzi ndiri kunzwa sokuti nemurume wangu munofambidzana. Vakati kwete, asi amai ava ndo vakaita simba rokutorova mukadzi uyu ane murume wacho aitoti zviro wai muchifambidzana nemurume wangu. Ndo vakaita simba zokutodonzera pasi zokudamburirana hembe. Uyezve amai vakaenda kunobvunzwa ndo vanga vari pasi, vakabvunzwa vacho ndo vari pamusoro, uyezve vari vapomerwa nyaya yekutorwa murume wemunhu. Asi amai ava nguva yakarovana nemunhu uyu vaitori pamuviri panga pari kuma2 months, iko zvava kunopona ndokubva varamba kunopona. Amai ava ndokubva vanosvika kunoudza amai vavo kubereka, havana kunoudza vamwene. Zvikanzi mama, zvairi panapa zviri kuprofita nekutorwa nemaprofita ava isekireti yangu. Ndiri kufungidzira kuti amai vandakarovana navo vaya ndo vaita kuti ndisapone, nokuti vaindipomera kuti ndinodana nemurume wavo. Zvikanzi naamai vavo, uri kuti uri kupomerwa, uri kupomerwa leka ndo zvakaita. Ndokubva ati izvo havasi kundipomera, ndakadanana nemurume uyu asi handina cheupombo chandakaita. Right? Zvikanzi uri kutyei, zvikanzi ndiperekedzei, ndoda kunokumbira ndega. Ndokubva vaenda kuno mukadzi uyu achivaona akabuda gate ndokubva asiya ari pamba, ndokuenda kunoripota kuna sabhuku kuona zvaitika. Kune vanhu vandakamborwisana navo nenyaya kudana nemurume wangu, nhasi vapinda mugedhi mavo ndanaka papi. Sabhuku akati handiuye kunowana kana uri kuba kwenyu chenyu munovhurisa mapepa, tichazovadana kuti vauye kudare redu. Amai nemwana wavo vana kusumuka pamba, ndopa vakanzi izvo mune mashoko here nezvo mukandipa zvakafanana nemombe yekundivhura muromo nesori yekuti makandirwisa, then mozobhadhara nyaya yekuti yezvamavinga asina zviziva. Ndobva vabvisa mombe, zvikanzi ndipei mbudzi dzinokwanda 6 ndiende kun'anga yangu kunoidana musati mataura, ndizive kuti imimi muri kudai pano. Nemhaka yenda daro ndakarwisana nemi, hamuna mashoko akanaka kwandiri. Rai. Ndobva mombe yakabviswa, ndobva pabviswa mombe 6, ndobva paenda kunodorwa munhu, paenda kunotorwa munhu. Zvikanzi isu hatitombodi kunzwa zvamavinga kutaura panapa. Ndokubasa kweduzvi maudzwa here kuti ndadanwa panapa ndiri chii? Zvikanzi ati ndinodana n'anga yangu. Zvikanzi right, ndiri munhu ndauya. Usati wataura nyaya yako pupura. Zvikanzi ndiani uyu? Zvikanzi amai vangu. Pamuviri pavo inapo ndepani? Ndofaramba kupupura. Zvikanzi wakaroorwa here? Zvikanzi Zvikanzi murume wako mudana uye pano? Zvikanzi ahapo. Ari padhose amai murume wako ndiani? Zvikanzi ndaamai vemurume wamwene. Zvadani pano ngavauye. Ndobva vauya. Zvikanzi dai sabhuku. Ndobva vauya. Baba mukoma KB nemhuri yeZimbabwe varipo vanhu vane chivi, vane chivindi nokuita chivi. Amai ava yakazobuda nyaya yokuti mukadzi wavakarova chokwadi ndiye ane pamuviri pemurume uyu pana mai ava. Asi varume vavakashanja navo, varume vavakaita chivi navo vaisvika 17 muvhileji rimwe chete. 17 ndevedzo. Vachipedza kudaro ndobva vatorerwa shamu. Zvikanzi shamu iyi amwene pari zvinozvi pamuviri apa ndepe mwana wenyu nokuti ari kumba kwenyu. Kana muchida zvakawanda munouya kwandiri, mapepa etsamba yekuti inini ndiri zinata ndinawo. Endai neshamhu izvi. Zviri kwamuri kuti muda kuti muroora uyu aponere mumba here, aponere kuchipatara here. Shamhu yaita kupa iyi ndo kii yekuti apone. Kwamushano murova nayo ndo kwaari kuponera. Vamwene vabata shamhu vabvuma vasvika. Zvikanzi handikumba kwamai vako ndokwandoda kuda kurovera neshamhu iyi, ndokwaunofanya kupona nekuti mwana uyu haasi wokumba kwangu. Amwene vakati amai vemusikana uyu vakati hazviitezvi. Ko kana godobora akuda kuona muchaita sei? Mwana ndokutaka kuchema achivoora achirara pasi akaita sei? Aende pamuviri. Ndokubva azonzi vamwene regai tipedze nyaya mwana anopona. Ndokunomurova neshamhu vari kumba kwavo. Nguva iyoyo achibva atopona kuri kuma 11 kuseni. Right, achibva arara. Zvikanzi naamwene ini handikwanisi kuenda nekuchipatara, chikonzero ndiri kuziva kuti mwana ari panapo uyu. Asi wani haasiwe pano. Zvikanzi ataura izvozvo
mundu anogona kukudzeka nechokwadi ndikuti muprofita kana kuti ng'anga chamunofana kuona chichokwadi mwana uyu abuda panapa inini panapa ndipi nemurora apo afitika aponaka murume ari kupi murume ari kubasa kulowa gwero asati atobva kuchikoro ari kulowa gwero saka izvezvi murora achiri pamba pavamwene vari kuti handikwanise kubatsira nokuti muzukuru hasi wangu zvikanzi kana dai masingakwanise kubatsira makandiroverei kuti ndipone dai rusape mukoma kepi dzanga dzakawanda ndichazokupai zvakare yemunhu akasvika achiti ndinobva kuSouth Africa andigoni chishona ndinotaura chirungu nendevele zvimwe aitita kunyorerwa pasi ndipewe mvura yokumwa ndiri kutsvaga amai vangu saka ndakanzwa kuti mai vangu vanga vari kuEpworth akanotsvaga kanovashayiwa kwamutoko vanonamata vakati hatifani kukurasa kusvika handiri kufambira mapepa eimba pfuma yamudhara wangu akasiyana namai kwamai vakuna stepmans ari kubhulawayo saka pfuma ndahwina kukoti iko zvinozvi kwene foni yandafonerwa yekuti zvekune grocery ratumirwa namadha nasister vangu vari kuUK chindipaiwo mota yenyu ndinotakura grocery vanhu vakabvumwa kutsotswa kupa munhu motikari kuti arinotora grocery baba zvinoita vanhu ava mukoma KB ndikasvika nemi muri muranda wangu mumota imi tosvika topaka mota pagedhi apo ndokupai mari yekunotenga dringi ndadzoka zvakare ndoya nedringi kwamuri kwanzi nabhosi wako abuda mota odringi ndodzoka $500 kwanzi $200 isa pasi pesiti ndodzoka zvakare kwanzi uyu cheketera odirwa mumota kekupesera ndobva ndati ndikukumbirwa brief kwanzi nemurungu wako ndipo briefcase iri imomo ndamboya nezvimwe vanhu ngavadzidze vanhu ngavangware matsotsi awanda yamai vane zuro iyeye amai vane zuro vari kufamba nevanava rega timbotengesa make sure kuti unoisa CCTV pamba achitevera achiramba baba mukadzi aishedzera kuti no inini shamari andira kukuramba asi zvauri zvachona vabereki vangu vari kuti ndogara kusvika rini iko zvinozvi ndiritori nevana vangani vatatu hauna kana chawakabvisa so vabereki vari kuti dai vaona zvokuitawo so iwo unena tina kurambana asi ndatora kuti tiwe kumba kana une zvawaitawo ndichatsoka kupi kumba saka murume aitevera usiku but hanzvadzi dzemukadzi uyu dzanga dzisingadi mukomana murume ari kuno kuHarare ndiye first born mufamily ishi so mukadzi uyu akabva ite pamuviri zvakare achigara pamba kuite kumba kwemurume pamuviri ipapo pakakuita sekunonzi pakuda kubva munhu nokutaka kubleedha akamboita kunobatsirwa kumwe achiita mazuva achibleedha so mukadzi uyu akazotakura kuendeswa kuhospital achibleedha kusvika achinoti sarai munhu achibva afa kudaro akatovigwa kuchimanimani avigwa kuchimanimani ava vari kuno kundiwo baba vaishevedzera kuti nesimba rokuti kana vati mwana ngaadzoke kumba vamwe vadiki vese vaishevedzera kuti zvataurwa namudhara ndizvo zvataurwa namudhara saka anga akapa final nekuti decision ndiwo vari kuno kuava iko zvinozvi pane 7 months mukadzi uyu afa kudaro baba vari kuno kuHarare vanonzi dzimhuri dzenguva vanoonekwa vari paguva kuchimanimani vasina kuonekwa kuti vakauya rini vanogona kutotangirwa kuonekwa paguva ipapo vachitora nemabhegi avo then vazotora mabhegi vakubva paguva vachienda kumba asi pasina kwavakasvikira nezuro kaunti rini izvezvizvi guva iroro mukadziwo vakarivakira usiku vari 1 vanhu vachimuka kuseri kwaedza vakatoona guva rakutopera kuvakirwa konai mukoma wai muchizviita mega pasina vamwe ndini baba dzimwe dzenguva ndinoona sekuti mamwe ndikati ngatiisiye mari vamwe mazuva mari iri kunetsa saka kana ndaita chinhu chakafanana nechichi chinhu chakakosha nokuti kuita kwandachiita ndachiitira tese but vamwe vanga ne question mark so nyaradzo pa 7 months is haina kuitwa nokuti mukoma vari kuti handisati ndataura dhete kuti kuitiwe nyaradzo so muridzi wemukadzi uyoyo ari kuti hatina kurambana asi ndakanzi nditsvake mari konyaradzo yemudzimai vangu iriko rini ainzi wakafanana nemunhu asina kuroora atikuzive nokuti vanachakabvisa uyai mutore hembe dzemwana wenyu right nyarara tichavaitega zvose zvaita nababa vari kunoku so izvezvi manje baba vari kunzi vane 2 months vane imwe imba spere ravana yekuti vanhu vakatanga kungochema vari mumba asi vana ava vakagoma kutaura kuti tiri kuonani tiri kuona tete
tikuona tete kusvikira baba vatozokuna tete nemukadzi wabamba ari kuona tete vantu oneko vakatogara but magariro vanenge vakaita dzimwe dzenguva vanogara kutogara vakapfeka sketi vasina top vasina kupfeka bra vakagara vasina heti kana chimwe chinhu vakatogara vachisvima musodzi vachichema vana votiza so paitiza vana pakutanga vabereki vaiti vakapinda vana chavaiona zvainetsa kuti vana zvavari kutaura ndizvo but mheremhere yaitwa nevana usiku yokutokwashura madhoo kuti mumba hamasi kugarika ende vaiti kuti vazive kuti mumba mapinda mbuya vauya tete vauya kwaimateka kuisira makudziya kuti hiti yakawandisa zvotanga kurasa mablanketi then vozoona senge chiedza senge moto kuti vakuona ndiani nditete kusvikira iko zvinozvi babava vaya kuti vakapinda mumba mwemwe vakuzoona but vanga vachivanza kuhama so iko zvinozvi vatete ava vanga vakuchinjanisa dzimba vanga vasisaoneke muimba yevana chete vaitooneka dzimwe dzenguva vakagara pamubhedha mumba mehanzvadzi yavo ndokutaka kuvanza munhu akazoita kuti zvibude muroora mukadzi wemurume uyu akati tinosvika kupi ndokuenda kune imwe hama ndokuita sengari kurumira rikaziviziva ndauya ndichikuda kukuzivisai handizivi semukomonya singari kuti kukuudzai kumba hakusi kugarikako vana nesu tese hakusi kurara kana zuva ratovira totoshaya kuti toita sei nokuti hondo yedu ndikatanga ndo zviri kuitika kusvikira mukadzi nemurume vanetsana pamba mukadzi ati aiwa nyaya ndoiendesa kusvika hakuna mumba kana kuma4 kuseni kwachinzi vakomana mumba umu ndo munhu tichisvika nedonzi munhu ari mumba akagara ndoma ari vanhu vachipinda vachibuda vamwe vachiti ndamuona vamwe vachiti ini ndanamuona but mumwe akapinda kuti ndamuona wakapinda but family manje yababa kune vana vakaberekwa nababa ava vese vaiona vese vaiona but vamwe vaiti vakapinda tu vamwe chete paona vasvika kuma 20 something ndo vamwe vaiti hatina kuona but vamwe isacho vaitese taona so pane vakapedzera chipinda vachiti isu hatisi kuona chinhu so inini ndaida kuzama kutora nhamba yevanhu veukama vari kupinda kuti vanogara pano ndevapi vasingagara pano apa ndevapi vanotaura zviri kuitika mukati nokuda kwokuti vanogara pano here kana vagari pano ndevapi vana vepo havana kuvanza vakati ndo zvatiri kuona asi baba vanofanira kunge vachiziva zviri kuitika pana panhasi dzimwe hama hadziendi pavasati vatora chokwadi vaita senge varikuda kumutsa noisi vana vepamba chaipo chaipo tikati wo so inini mukoma kb mumba makasara musina vanhu vese vabuda panzi saka ndaiye munhu aida kuzionera kuti ndipinde but handidi kureva nhema ndaitikana tichipinda tinogona kupinda tiripo 5 6 7 neukama saka takati isusu munhu akapedzera kupinda achiti iko zvo zvandisi kuona munhu kuchi vakapinda muzikanzi aiwa varimo vakagara so indasvika padhoo mumba hamuna vanhu chandakakwanisa kunzwa kukosora kuti munhu aita sei akosora ina hanguwa handina kupinda asi makanzokukosora kukosora ndo pandakadzokera ipapo kukosora ndo pandadzoka vachindipinda ndikati ini hangwa ndikuti sei handikwanisi kupinda muri yezimbabwe apo changori chimiri changu chona kuita bhati handina kupinda chandakanzwa kukosora zvikanzi nevamwe mumba wama mutori na munhu bosho kana kwanzwa kukosora saka ndandakamutarisa ndinorwadziwa baba vaitozikana vaine upfumi hwanga ainawo but iko zvinozowadzikira so kumudziro kwavakapinda pamba vaitori munhu arida kutanga zvakare kumushandise but zvavakapiwa zvechekuti vamushandise vakakona kuzvishandisa tobva muuraya ende paakafa muite ende munhu ari kunzi aiva munhu aifanira kuita senge munhu akadzungaira munhu anorova nenjere but zvavakaita zvakakonzera kuti afe hapana kuzomuita kudaro so kufa kwake akafa nechigombo that's why akawanika mubamani zvinhu zvandiri kutaura izvi aizvitaura nemurume wake nezuro ndobva tatiita sei ndobva ndavapa dzimwe nhamba dzekuti izvo zvatinoziva munhu ane nhamba dzandakavapa mhuri yezimbabwe munhu akaenda kunoita nyaya yekumabvuku right yemurume akapinza mukadzi girlfriend mukadzi aenda kumwenezi kumanyaratso mukadzi aenda kubaba pakasara paine vana baba vakasara vakapinda girlfriend vana vakafonera mai vakadzoka nyaratso isati yaitwa vakasvika mumba vakarongana negirlfriend amai epamba vakarohwa murume achienda kubasa mangwana makuseni mukadzi akasara achisungirira mumba right kana muchiziva mhuri yezimbabwe imba yacho yakazonesa nokuti izvo mukadzi aionekwa achibuda mubedroom akatakura bhegi achidarika nemudining nevana vachitozviona kuti mai vakafa avo vari kudarika avo tv yavaiona ikasimudzwa ikandoroverwa pasi yes makaitaura nyaya imba yakamuka yakazorwa chimbuzi
ndori mukati murume paakabuda achida kuudza muningira wake kuti kumba kusikugarika ndikuona maiguru vako pavakasvika vachinovhura dhoo remubedroom ndokuona makaitwa chimbuzi vachibva vatiza mangwana pavakadzokera vakaona chimbuzi chakazorerwa mudhuri wese mubatsiri akazoenda ikoko ndiye wandikavapa nhamba ndiye akasvika nezuro kurugare akakwanisa here kubatsira mhuri iyi nedambudziko ravakatarisana naro. Right, mhuri yeZimbabwe nyaya yaakubatsirwa aina kubatsirwa usiku, yakabatsirwa kuma past 5 to 6 dzemanheru. Right, kana pane kuma kurugare vanoziva pamba pakapotika mazibhesasi erumu iyoyo. Right. But ndikukumbira kuti baba imimi mudzokere kune mumwe nyaya njira isi yekuri ndiye parugare. Mataura imimi kuti baba ava vane vana vaiona tete kusvikira iwo vazotanga kakuona mushakabvu vachionekwa vakagara paguva kuchimani rwaiti ihanzvadzi yasisi vakashaya. Yes, but mushonga uya manje unokonzeresa uya zvinoita kuti munhu yazodzoka zvakare unofanira kuti ubvise ugonzorerwa. Chikonzero ndiwo wakakonzeresa kuzofa kwemunhu uyu, ende iye angasina eme kuuraya munhu. Ane zvaida kungoita munhu chete, kana kuri kupengesa basa rake ichifamba, kana kuri kuita urombe basa rake ichifamba, but akakanganisa kusvikira munhu afa. So munhu akafa nechigombo anotonzi akatofa kutoziva kuti munhu akundiuraya panapa ndiani? Ihanzvadzi yako. Pakaipa a minute past 11 o'clock National FM Radio baba Isabel Boshongora Washington Marimira na Kanyemba Bonzo ipo makadiwo mkoma KP ziri kufamba here. Aiwa tikuzviona kuti zviri kufamba manhanga matete zvishuwa manhanga matete. Ko makadiko muri yeZimbabwe takutsikewo pa National FM apo. Aiwa tinotenda nokutambira right invite yedu yokuti kamuye panoka pachimuti chimbosanganai nevateereri vechimuti. makadi Zimbabwe yose ini ndinoitwa Paddington Chiwashira. Vangada kuziva kuti Paddington Chiwashira ndiani? Paddington Chiwashira inini ndiri Samtoko. Muchibva kupi? Ndinobva kunonzi muti waora kana kuti kwakawere kwamutoko. Vanondiziva chaivo. Ini handina kukurira pamusha asi ndakakurira kwana sekuru kunonzi Pachihota. Ndofunga kutaura kwandiri kuita munhu ari Pachihota izvozvo ari ropa rake riri kumhanya kuti mukomana uya tazomuona ari kutaura zveshuwa ndiye. Tinotenda. Vamwe vangadaka kuziva kakuti mune makore mangani mukoma Paddington Chiwashira? Pari zvino ndane 40 years. 40 years. Ndo gore rangu re 40 years. Kongoma iyi yakarohwa paichi chakaitika? Ndofunga zvakangotanga zvirimo ndiri mudiki. Okay. Kubva kuchikoro ndosaka ndiri kutaura kuti Pachihota apa ndonga vari kutozvinzwa kuti mukomana uya aimbotora traditional dance aya matrophy uya anenge azvazoita manje. Right. Nekuti ndakabvira kare mushinda zvokuimba. Handina kutanga nhasi kuridza ngoma zvakagara zvirimo, handina kudzidziswa izvi. Okay. Pane here wemudzinza wemumhuri aita zvekuimba? Hongu asekuru vangu inini vaitova munhu airidza zvokutozikamwa asi haana kumbobvira azobuditsawo zvake kuti azwikwe neruzhinji rwakadai. Okay. Muri kuti mimi makabvira muri mudiki pakurova kangoma asi pakuzorekodha kuti zvisvike kuvanhu makazorekodha rini? Ndo gore rekutangawo kurekodha irori. Ndo first album yangu yekutanga iyoyi gore rinori 2025. Album rinonzi kudini? Album rinonzi Manhanga Matete. Okay. Rine nziyo ngani? Rine nziyo dzine kwana 3 nhatu. Hongu. Dzinosanganisira dzipi? Yekutanga ndiyo Manhanga Matete, kozouya inonzi Ulele Njani, kouya kupedzisira inonzi Tendai Nyakurima. Hongu. Wow. Zimbabwe, kana mune mubvunzo kuna mukoma Paddington Chiwashira makasununga kuti bata pa 0713938538 0713938538. Handitika tinzwe kuti pane zvamuri kudaka kunzwa here. Damba refu makaribuditsa mumwedzi upi? Damba refu rakabuda muna tanga kwa Mei, nonga kupesira kwa Mei.
ane too much. muri kuziva here kuti song inonzi mananga matete iri kutrenda? Ndiri kuzviona ndega kuti zvisina kumira mushe. Pese pandaa kutofamba munhu ese ari kungoti mananga matete, pamwe asitomboziva kuti ndini ndakatoimba izvozvo. Chamunofunga kuti chapa kuti song iyi trend inetse chii? Ini ndakangotanga nonga ndichitotanga kuimba ndopa ndakatanga kunzwa kuti song iyi ine zvairi kuda kunoti taurei, ndonga inewo zvainazvo mukati, nekuti maimbiro andakaita kana ndega ndakazoona kuti ndapedza ndikanzwa kuti ayo ndinenge ndisirini. Okay, zviri kunzi KB tiri kukumbirawo kamukoma Paddington vatiudze meaning nedzidziso iri pasong iyo, handisi kuibata muteereri uyo. Hanzi chii chirimo musong, meaning nedzidziso iri musong ndeyekuti kudini? Mananga matete mubvunzo wakanaka chaizvo. Mananga matete, tichitangira pamananga matete, takataura isu takamirira kuti sezvo zvinhu zvakaoma, zvinenge zvakaoma zvinhu, mananga haana kuita sei, haana kusvika, asi zvinhu zvakatokomera. Unototora maruva wodya, ndekuti maruva iwayo unotoaisa pai mupoto akatobikika akadyika. Asi chandinoziva ukateerera song iyoyo ichienda futi zvakare kumberi, ndo painozoone dzidziso yandoda kunodza kunotsanangura. Inotaura zvemhondoro, inotaura zveharawa, inotaura zvechembere. Ndichireva pasi chigare kwakukukumbira vakuru kuti aiwaka tadya mananga matete aramba kukora, chidzokai imi vakuru mutidini, mutipewo mananga akore tikwane kudya tichiguta mudzimbabwe redu iri. Ndo meaning yesong inova inonzi traditional chivanhu chedu. Song mananga matete haina chikaranga. Okay, haina chikaranga. Effort Nyakasaka, the Korean man, handizivi kuti mubvunzo maunzwa here. Haina chiva. Okay, haina ari kuti haina chivanhu here? Ari kuti haina chivanhu here kana kuti mubvunzo wake? Mukoma Effort Nyakasaka nyatsoika kuwedzera ka mubvunzo wenyu KB na Bocho baba. Okay, avari kutaura yekusanya yatsudzurwa ka. Okay, mukoma Paddington mune ukama here na mukanya Thomas Mapfumo ndinonzi humbasha padema. Ukama hatina nekuti ndimukanya akaindimera shumba. Okay. Omwira mushumba iyi. Kani. Okay. Hanzi ngavagadzire video kwayo pana mananga matete, kwete iyo iri kubuda pa YouTube ndibali ku Epworth. Mutori ne video iri yamunayo. Aiwa isu hatisati taburitsa video, asi gadzirirai video ndo pamuchazoona kuti aiwa zvinorevei mananga matete kusvika painopera. Amusati maone video? Aiwa hatisati. Ndofunga vanhu vakangogadzirawo video. Aiwa vanhu vari kungogadzira vachinakidzwa zvavo. Okay, tinotenda nguva ndiyo yatisina Zimbabwe. Ndoda kubvunzawo kuti zvino mananga zvari matete achakora rini makondo pazakajerera? Okay, ndo randareva ndikati aiwa wakati kanoripa pasi chigare umbokumbirawo kumhondoro. Okay, dzekumba kwako iwewe kudzinzara wabva unokumbirawo vakuru, nekuti iwo hauna kungodonha ka mudenga, saka unokumbirawo vakuru. Nguva inobikwa doro, inoitwa zvakawanda zvechivanhu zvinotambirwa nevakuru, ndo kuti manhanga akore. mukoma avo vakagona song iyo mananga matete ndinonzi Musasiwa Give Unity Jaiseke Esitungwiza la Chitungwiza. Aiwa ndinotenda, rambai makabata. Right, regai tingonzwa tina nguva muri kuita mashozeri nokuti manetsero ari kuita song iyi vanhu vachadaka kuti musvike kwakasiyana siyana. Mune chikwadi here chamuinacho? Ichokwadi mashozi ndo akutotanga izvezvi, kana muchitotida munotibata. Right, gadzirirai mozotora kanhamba dzamukoma Paddington. KB muimbi uyo anodzora chivanhu kuvanhu vatema ndinonzi baba Jaden Pachinoi Natalia Farm. Hanzi munodzora ka vanhu kuchivanhu chedu. Tingati susu mananga matete isongu yenyu here yamakanyora kana kuti isongu yagara iripo muno muZimbabwe yaimbwa kudhara? Ini chandinoziva ndonga maimbira andakaita kana kuri kuti vakuru vakudhara vaipira
vakamboimba asi maimbiro andaiita anogona kunge akatosiyana nezvaaimbwa asi vakuru vakare anga ariko masongo akaita saiwaya alright anga ariko pachivanhu. tinotenda murume uyo akatsudzura uyo ndinonzi Nidza the Shoeman pagumbasi. hanzi makatsudzura mukoma Paddington. Aiwa, ndinotenda mukuru wangu ramakabata ipapo. manje ndiri kuona musisimu vazhinji vari kuti chimborovai dzimwe mbiri idzo. alright, ndiri kuona musisimu mune manhanga matete. tichaita kuti dzimwe dzacho dzilodwe kulibrary kuitira tozokuroverai muzonzwaka kuti dzimwe dzacho dzinoti kudini. regai katinzwe zvikanzi kudiniko vese vachazodaka kuona mukoma Paddington vachatirovera kajaivhi pavanenge vachitamba kambo manhanga matete muno mustudio. toda kuikanda paNational FM WhatsApp channel muone kuti zvakamira seiko. song iyo ihombe iyo, it has got true African vibe. ndianiko atumira. alright, hana kunyora zita rake. hanzi song iyo ihombe, it has got true African vibe. mukoma wangu ichokwadi mukuru. Aiwa, ndipapo chaipo muri kupanzwa. okay, vangani vakaimba manhanga matete Cosmas Chifamba kuti chikwata chenyu chakamira sei? isusu tiripo boys tiripo 5 ndo mamiriro akaita chikwata chedu, kusanganisira tinotanga ini Paddington Chiwashira, kouya Michael Kawisi, kouya anonzi Ngoni Dzashe ratinzvenge impyani, kouya anonzi Paddington Chiwashira, Michael Kawisi, Darlington anzi Kazumburani, right? i5 akomana i5. alright, so muri kutarisirei kumberi? Aiwa, tichangotanga kaiso titopisa ende hatimbomira kupisa. amusi kumira? kune tumwe turikuya manje zvinombomira mushe manje okay, chimbomirai kamanhanga matete ambo